Ma results are 2023 elections munawe. Alright, takataura tikati according to meeting yatakaita 2022 ichitanga ndakabudisa message yo ndikati hapana kugarirwa pasi inonzi political change structure in Zimbabwe. Saka zvazviri zvichakondenya zvakadaro. Hatisatagara that one. Katazogara uchakudzai saka zano regai rambe ichitonga. Imimi hamuna kurwa hondo vanhu regai vatonge ndovakarwa hondo vanoziva zvavakarwa hondo. Regai vatonge musarwadziwa hamuna mwenda musango imimi maopposition ari paya. Saka regai vatonge kana isu tazoti zvapera tisu takati vabatsira kuti vawine hondo kuti vatonge the ZANU PF. Vakaiswa naMwari ma leadership the chosen by God and removed by God. Hamusimi munovabvisa saka harisi basa renyu. Namatai muri kuita basa risiri renyu. Harisi basa renyu rekubvisa mapati. Harisi basa renyu rekubvisa ma president. The leaders are chosen and removed by God. Saka harisi basa renyu ramuri kuita. Endai munoita basa renyu munamati. Basa rekubvisa nekuisa ma president ndera Mwari. Saka hatina kuita that meeting saka hazvipo vakaiswa pakaitika hondo yakaitika nema Britons vakaiswa. Enda basa repatika the political structure yekuti zvichinjwe. Saka vanhu chimboendai munonamata musada kutinetsa vanhu. Chimboendai munonamata. Musada kutinetsa ndokuda kubvisa ZANU PF yakaiswa naMwari kana Mwari vachabvisa vega futi. Saka vanhu itai zvokunamata kungosiyana nezvisiri zvenyu. Harisi basa renyu rekubvisa mapati rekubvisa mapresident zvinoitwa naMwari. All opposition leaders and their followers, this is a message for you. Zimbabwe Election Commission, you are preparing for elections and the ballot boxes and what have you. It has been confirmed by Prophet Madungwe that ZANU is not going anywhere. Explain. Prophet Madungwe does not hate any party or anyone or is not subjected to any party. I don't support any party. I support my boss, God. I just I save my boss. I'm here to please my God. Full stop. I choose Wanamari and Zatungi Namari fine, and I do not protest or say kana kuti ndingi dai zvaitwa kazvokuti ndinochuzoka ndaizvisaini kana hama yangu ndozotoka ndofamba nemotakiti so zvinochuzwa naMwari. It's not in my hands. Saka I please my God zvinodiwa naMwari ndizvozvo final. Vanhu vari kunditanicha, vanhu vada kunditi ndinopenga so that musanditenda. Nditi macheso akaimba kati vamwe vakaudzwa vaichia meno nemhuroro yepfungwa vakamushora, vamwe vakati anorwara anodiya. Nditi kwanzi vamwe vakabika mazai chemberi kwachivira meno ikadika zodya muto zvikazodiya. Nditi wacho wamunoti haasi anoenda kuna Mwari ndiani connection. Kwete zvafundisi zvinoita mutsara muchimhanyidza nazvo pasi pemuti zvinokuti aiwa uye kuna munhu anoona Mwari cheche. Mwari vachiita zvakanaka.